Bani ndakazoaonera kuna Manu Jangara. Manu Jangara ndiye anotipa mari dzekurekota album na Tindo. Tinoenda kwaanondokeshwa magonyeti ake tindotora mari ikoko. Apise heti here Manu Jangara nasa usi kutaura uri kungoburitsa mari yekutenga CD chete maita basa. Na Manu Jangara ndoda mutangata pa maisisiria na mabasisiria mbichana ndozo ya kusidi andi jojo ngati muombere mauko Manu Jangara wamesha zungu ini nikatenga mapepsi ya mabasisiria manasiria ndio chinga kumba Osimoya wazonipira wazonipira siti. Ichapata na Osimoya ile sitira wona. Hawa ya turunde. Nitapata malanja wewe mjaje ndio kumane zomazi. Imozo tenga sitira ile mari Manu. Wita Maria. Wewe tunatenda. Gadi tende ngoma Jangara achibulisa mali. Antu wana utogora zangu taura. Nawo tenda zangu. Utenda una mai Sicilia na una Sicilia. Magadi zvarira mabasa. Kwarare tiri kutandara ini muri kumbavu chida. Asi zvamakaisa kwa Harare zvikuru. Manu Jangara abadi 200 years na Sicilia 200 years na baba Sicilia hapana pamchambo bisamari utenga grocery bana pesa basakara kati muombere Mungu azina Manu Jangara ndangomira ndozo kutenga CD saka hizo zimanjika Munya kwa finger right ndachikumira varikuridza magitari ka tikuitira ini chazokupaita imekuridza magitari mukati mwenye mari rimwe kuridzwa munopesana nayo gold fingers nda ndokumbirawo munya andina angu yakawanda zvakanyanya mari yandinayo kuni ndine mabhuru mairi
Munyako Vachitenga akabhadhara studio 1500 years yekuti Tindo ari kuti vazomuita 200 kuita 1.7 arumana mari vaona vachido too much power. Open boys, boss Tindo, Dandaro, Mawana, Tamona, Window. Vachibva pasaidi pambai apa ndo mbare ndo ine mari yese boss Tindo ngarimbokutaiwo chitauriso asina kumbotaura nezvenyungu dauti mutauri mega tipewo CD andande boss Tindo Rumbare Naya, anafamba ega, anafamba ni Open Boys. Abuna wisa Open Boys. Tawana zigira hapa na wangu Tindo Ngwazi. Pado wimbo hauzi Boss Tindo Dandaro wewe. Jo wana wanai. Shagoto wano Open Boys ako tiji 1 2. Maboss. Manu. Jangara family, are you there? Yeah. To the fullest, Jangara family. Yeah. To what you could tell them, Manyama, Kumurega Ngwazi, na my sister. Respect. Oyo, Kumbare Koko. Tis no pizza. Adini. Nakamera Shibabaish. Boss Tindo. Come on, friends. Ngwazi, we are here. Right. Right. Ndamira kwa wana ombe, chirato Open Boys. Adinga. Wana Ngwaza wana. Takasaka na umu judgment. Aditi. Ndo batanzi banana. Ndo batasaka na umu kuti tandane makapfeka. Batawira. Pari zinoduze utapapi. Right. Chama charwadza. Club zviri kufamba. Ndokubira Ngwazi na Boss Tindo mumhoresane tuonesane. Right, takaenda murudo. Right, Boss Tindo vane zvimabhawa zvavo zvinopisa kumbare. Handiti kumbare mwazva kuti kumbare panonzi padandaro tiri kupisa nema Open Boys. Handiti vanosvika kumbare musareke kusvika kudandaro tinoonesana. But Ngwazi musha mavo. Handiti suti ndedu. Right, wako zongo wangana. Wako wanga chena. Suti ndedu. Handiti mukova vari magore tasvika munonzi muCovid. Handiti akasaka ndetsaona vari kumapiripiti kupasi penyanza. Handiti otherwise mafanisi but otherwise yakaita tsaona kwati tese takabatikana. Handiti tinotorwadza ndekuti pakuenda kwedu isusu mota yakazoita yakazotadza kusvikawo hayo but tatatera ngomana asungwa ari muCovid. Handiti izvo iri Ngwazi vamanikidza rwendo nambwatura kuti Ngwazi musaende ikoko. Right, Boss Tindo maopen vakamirira Boss Tindo vane zana ravo puru hombe. Respect.
brother amene mali ndi bana ono yeka kuti 1 2 right 1 2 3 4 5 nezo yes ika moja mwana batera ndizo Manyama aiwa tunotenda open boys pambali vanopedza masports vana vasumudza mupana wangu aya tinozvitenda tomato asina kuti abvise mari da kumba mari uya tomato uya zvakutondowari ndoda kuti mumboonowa mwana vakatisusikidza kuti tiisike patasvika so tondowari zvakutopera tada kuti makitara ambotsva manje tomato asina kutaura nezvako ndiye munhu ane PA system yatakashandisa kusvika nanhasi uno ndayatiri kungohaya akanyanya tomato chachezi bosluva